Tinogu tenda chaisho na kuti gamuchira pastor mukusenano muimba yenyu ino. Pamwe chete nemadzimai enyu. Mufaro wedu. Pastor tutanga nenyaya here nesende. Muri kunzi makabatwa mukabatwa sendoso ko mwene muri muimba yemutendo wenyu apa muri mwacho ari ku South Africa munoti kudini nyaya iyi. Aiwa. Ine madzega-dzega idzi. Hapana kana chokwadi chiripo panyaya iyi. Hapana kana zvakambodaro. Vanhu vanongotaura zvavasingazive shuwo. Panze pekuti vanhu vataura kuti ndakapotsa ndaurayiwa nema vagabonds and unscrupulous malicious ghetto youth ekusentosa kumabrand. Yes, that ghetto. Vanhu vari kufamba vachiti ndakabatwa mumba yemutende. Apo mutendi wangu iwai yangu saka ini ndoita hwekufudza ndokamirwa nani handisi kuti ndaida kukama but chakaitika ndechekuti madzimai aya ndo akatondituma mufunge zvenyu ndini ndakatonzi na Mrs. Grady Swambe zvikanzi nai my prophetess mumba mangu munomira mushe tikati ah chete tikaudza akaaiwo baba tikati vanonyatso kubatsirei saka ndakaenda ko it was around 11 money. Ndisanda tombobvisa kana trouser. I mean, cherotai handina chandakabvisa ina perfect. Ndopandakanzwa vanhu panzi vachiti arimo arimo. Arimo arimo. Kondronzi ndirimo. Saka ndakalokerwa mune imwe room. Ndalokerwa mu room ya my peace. Lokerwa mu room yaya. Chaitoda kundiuraya iheat. Wakatofanga. Yaive ngondonguva yeheat wave yaya. Ndakapotsa ndafa. Chaida kundiuraya iheat wave. Ndakatozoraramiswa ndangoti simudzei madziso ndokuona aircon kumadziro. Uchikutondera kuti aircon iyi ndeyei? Yaive Pro A. Yaive aircon yePro A. Saka ndakatsvaga ndokuona remote iripo ndopandakazoisa paipinza chando. Roma araramira ndakatoita kusendosa. Ndakapotsa ndatorewa neheat. Nauya itoda kundiura iheat. Zvema picture. Hazvinana nebasa rese inhema. Nauye machokwadi iripo inauye kuti ndaida kurewa nekupisa heat. Pasina aircon iyoyo yePro A. Ndaindaka. Ndainyika inoti kutaurwa kuti haina mufundisi. Ndaiurewa neheat. And iyo munhu kana watsvaka unobvisa kazvinge zvikuru saka unoti iye angabvisa hembe anga watsvaka for bvisa hembe saka ndingatoti akuya chisichokwa dinawo ichokwa dinde ndeyekuti ndaida kufa neiti.